Saka imuri kurara pabasa isi tiri kuti mapremises evanhu ane vanhu imi tirara pabasa. Aiwa ndipewo bari. Aiwa. Just get. Chef. Ndine hope dzandinadzo inini kazhinji ndikarota kana even ndikarotera munhu ngamurotera afa munhu anotofa zveshuwa. Ndine hope dzandinadzo mukuru naye. Handiona sekuda ndine hope dzandinadzo. Ndarota imimi. Muchita surofu mama munhu ane mari. Mama ipapo mama ane mari chaiyo. Zvototi isusuka kambani yese kambani yese mama totitengerawo matrauzi masaizi kwete maboyfriend aya. Mama titengera masaizi chaiyo nebhutsu dzinokwana dzingaiswe machira kumberi chichi zvokuti ndakatosumata ipapo. Izvo dzama muchirotere baba idzi. Ndedzarini? Ndatorotera imimi. Mati? Ndedzarini? Ndadzorora ndofunga pangoita masekendi. Ndofunga mamuchipakone ipapapo. Panopa ndamumboti ndambobiwa netopesa nekuti kaona munhu achisvika pakurota kuzvoti anenge akorotera. Saka imuri kurara pabasa isi tiri kuti mapremises evanhu ane vanhu imi tirara pabasa. Aiwa ndipewo barita. Aiwa parakidhirana machimanyatsorara muri kumba basa rapera. Asina ndakasvinura ndarota hangu. Asina ndakasvinura ndasina nyatsokurara.